basa kuti tse akabona chimuti paka gutu cheko gutu chiri kuti kudini chepa gutu mkoma KB pane nyaya yakaitika yekuti izo pane mashoko aingobuda yekuti mumkazi anenge ari kufungirwa kuti na baba munini vanenge vasiri kunyatsonzwisana akanti mukadzi uyu asiri kunyatsonzwisana na baba munini. Okay, akarorwa mukadzi akarorwa. Okay, so zvasina kunyatsonzwisana na baba munini mukadzi akaenda chinodza murume kuti inini baba munini ndiri kufungira kuti zvakamira zvakadai so zvoti ndofunga ndatoita se ndatorohwa uye zve pandanonoka paya mukandipa jacket ndadzisiwa zuya futi wanonoka wazoya nejaketi iri ndokudza baba munini vachivaudzwa nyaya iyi vachibva vazoya vakautora mukoma paukama zvekuba manguru baba munini vachibva enda kunomwa doro kuno vakaenda kunomwa doro ingave 5 to 7 kilometers kubva kumba kwavanogara ndobva vanomwa doro vadhakwa vari ikoko nyaya ichibva kumuka kuti iwewe chiwadori vachitaura nyaya iyi vachibva vanhu vakomana ava vanga vatu umwe ane 28 years umwe ane 25 years asi murume uyu anga ari mukuru kuafana ava aine mwana 1 ndokutanga kufamba nemukoma vachifamba kudzuka kumba vachiuya neshamu ndokutanga kurova murume uyu neshamu vachimurova aripo 2 neshamu vachirova kusvika vanosvika pamba vachirova mukadzi uyu murume uyu pavakasvika pamba vakasvika paine mukadzi uyu anova ndiye akaudza baba munini kuti ndarohwa nenyaya yenyu vasvika vachimurova paipe vasvika pamba vasvika kuwedzera kumurova murume uyu ndotanga kurutsa ropa akarara ari pamba mukadzi uyu ndikungomurarisawo atanga kurutsa ropa ndikubviswa ropa riyare abviswa ropa riyare mukadzi uyu achibva kuzoti kumukadzi ndikukumbira mvura yekumwa pakakumbira mvura yekumwa ndobva amwa zvose kushanyarika ndikudzwadzwa kwanga achita kuchibva kwadarika ndobva ngorara so mangwana makusendo pakazoona mukadzi murume akaita sei akafa akudza vanhu asi anoti iye pandakapedzisira vachindipiwa mvura yekumwa pavakanyarara ndakafungidzira kuti semunhu anga achirwadziwa aita sei azorora arara ndobva kwatsoshedzwa mapurisa vakomana vaya vekurova munhu vaya ndobva vapinda muchibage achibvatiza nanhasi havasi kuonekwa munhu aitwa postmortem kusvika avigwa haasi kuwanikwa asi vanhu vari panhamo chimwe chinhu chaivarwadza ndechekuti izvo vabereki vevana ava vekurova munhu uyu vakatiza ava vaitodavira mafoni calls evana vavo vari panhamo vana vachiratidza kuti vari mugomo iko zvinozvi pandapati iko zvinozvi mapurisa akusvika dai madzika makaenda kunotsvaga chikafu kona nhengi regai tiri kukutsvakirai mari kuti zvivira muine kuzikana kunze kwenyika chikonzero muchatosungwa vachidavira mafoni zvinotonzwika nevamwe vanhu vari ipapo zvakada kuti vamwe vanhu vatiita hasha futi kuti imimi zvakaitwa nevana izvi zvakanaka here zvamunotodavira kuti pamberi pevana vachinzwa zvinhu izvi saka kutaura kuno kwatiri kuita nyaya yakaiswa kumapurisa asi vanhu vakarova munhu kusvika afa vakaita sei vakatiza so vamira wandu vachiita sei so nyaya inga ine vanhu ndeyekuti izvo mukufungirana kana nyaya dzinenge dzabuda munofanira kutongana kusvika papi nhasi uno nyaya dzekufungirana nyaya dzakazoenda nekuseri mukadzi achinoudza baba munini havana kubvunza mukoma zvakare haana kunanga kunobvunza munin'ina asi mukoma akangotaura nemukadzi wake kuti wanonoka wanga uripi wanonoka zvakare kudaro uri kuuya nguva dzinodzi mukadzi wemunhu apo kafika ipo jaketi rababa munini baba munini wasangana nawo kupi ndokuita hasha semunhu ane mukadzi wake aita hasha semunhu ane mukadzi wake maini vanokwanisa kunyengeta nyaya iyi vakangosimudza nyaya ndikunoti akasevesera baba munini ndokutora mukoma kuti anditi kumwisa doro ndokwataka kunovarovera ikoko kusvika vasvika papa nasi uno mukoma akafa. Hei, kwagutu tine matambudziko neurombo nezvakaitika kune hama yakashaya asi ndizvo here kuti unotonga